Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. As you all know, seWikNel akanorora mukadzi wake. Saka sezvo akanorora akarorera kumarondera kufamu ikoko kune ma-in-laws ake. Saka ma-in-laws aya neTuesday kwakasvika mbavha dzikasvika dzikaba mari yachona $75,000. Saka zviri kunzi armed robbers stormed in the Marondera farm of businessman seWikNel Chivayos in-laws on Tuesday, making off with $75,000 in cash. The stolen amount is believed to be part of the lobola Chivayo recently paid for his wife Lulu Muteke. Saka vamwe vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda vachidedzera kuti hatina basa. Vamwe vanhu vari kuti aiwa imari dzedu dzavanotibira, saka mbavha idzi dzaita ball. That is very good. Vamwe vanhu vari kuti aiwa musadaro guys, munhu yakanorora zvakanaka. Saka handizi guys mati kudini zvasi vazokurova mbuya naye ndavataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu auya akati he took his money back. Vari kuti seWikNel ndiye akatumira mbavha, asi vamwe vanhu vari kuti inside job. Ivava vanhu ivava hama dzaLulu ndo pane vamwe vachona mbavha vakatumira mbavha idzi kuti noba. Mumwe munhu ari kuti they are just getting everyone's tax money, hapana chambonyanyo kushata apa. Mumwe munhu akati some things are meant to be private. Mumwe munhu akati the power of social media. Mumwe munhu akati what if he is indirectly taking his money back. Mumwe munhu akati he is called seWikNel for a reason, he gives and takes. Mumwe munhu akati the money is in seWikNel's pocket right now. Mumwe munhu akati thank you robbers. Mumwe munhu akati this is a blessing in disguise, in-laws vakutoisirwa security. So guys, handizi not inazvo makaona omega zvinhu zvese zvakaitirwa pa social media, even grocery rakaendeswa kwana Lulu, ranga riri grocery rekuti munhu anovhura shop. Kuzvida kuya vana seWikNel vanhu vaya vaitoda kupoza vachiratidza vanhu kuti vane mari. Saka munongoziva mega zvinhu zvinoitirwa pachena pazere vanhu, obviously mbavha dzinenge dziripo. Saka kuti ukonyatsoziva dzimwe nguva vanogona kunge isiri inside job, varitori vanhu vakangoonawo pa social media, kana kuti iriyo inside job. Thank you so much. Comment down below mutudze kuti change switch.